Bamini ndatofara zvandakuonai kudai. Handiti? Munotondiperekedza kwaSabhuku kunotaura nyaya yedu. Aiwa ndokuperekedzei meguru. Muri kuzvionawo sei baba? Vakaipa ndakatosangana navo ndakatanga kutodhonza kahare toramba kutobuda maoko mausho. Apa vakatoipa. Inga zvakaoma. Vakaipa. Mahwani chaiwo. Zvakaoma baba. Vakaipa. Vakaipa kana. Makadii. Chipeti makadiwo. Makadii. Chipeti makadiwo. Mai varipo here? Mai vacho vapisha iwo. Sabhuku. Varipo. Tachikumbirawo kuvaona. Ndinoti vari kudiwa naye. Namai Manyika. Aiwa kuparegai ndikudanidzire amai vacho. Aiwa, hanzi vari kusvika. Aiwa, tinotenda. Mai. Tiripo hedu kana makadiwo? Tiripo. Makadii. Tiripo kana makadiwo? Tiripo. Kwakanaka matitsika masikati ano. Kwakanaka amai zvishoma. Notwa mai Manyika ndauya nenyaya yangu amai. Murume wangu vaManyika vakapedza mazuva vasipo. Mushure mekunge vachishanda apo pagurundoro apo. Pandopa vaivaka naBhiridha. Wapo. Saka vakapedza mazuva vasipo ndopandakati regai ndichinonzwa kuti vachiri kubasa here zviri kufamba sei. Ndinzwe baba vane mazuva vasipo. Totoda kutozwa kuti vari kupi havasi kuwanika kubasa. Saka ndopandakati ndopavakanditanzwa kuti kwaKitsuku kune vanhu vakadhirikirwa. Vakashaika ikoko vamwe vatoswa kumochari. Saka ndabva ndati maita basa regai ndinoona sezvo baba vanomboshanda kwaKitsuku pamwe ndokwakazongofunga kuenda zvakazongomukirwa munzira kana kunditaurira. Saka pandakasvika kumba ndiri kuzorora ndokufunga ndodii ndoti kuchipatara here kana kuti kwaKitsi. Ndiri kuona baba vari kubudikira paiva nebhara mumaoko, bhara riri kuramba kubuda mumaoko mavo. Kudoedza bhara riri kuramba kubuda mumaoko mavo. Saka baba wangu ariko kumba kune bhara. Ndo nyaya yamauya nayo. Ndo nyaya yandauya nayo amai. Ndabva ndapera simba. Apa ndiri kubva mukusvika nekuneta kwandaita ndichisvikonzwa makuna akadai. Ndezvechokwadi zvamukutaura kana kuti inyaya dzenyu dzekugadzira? Ndezvechokwadi amai. Ndezvechokwadi. Ndakatosangana nawe nini bhara ndakatomboridhonza mumaoko rakatoramba kubuda. Ndezvechokwadi. Mudunhu mangu mashura akadaro. Mune chokwadi imi? Chokwadi amai. Muri kurevesa here zvamuri kutaura izvi? Chokwadi, kana kudya kana kumwa mvura chaiwo ndikuitawo kudyisa amai. Zvakaoma. Zvakaoma. Aiwe, enda unondidaidzirawo amai vangu nyakubereka. Ndo iyi nyaya iyi inenge yakutoda vechikuru iyi. Ndo vechikuru pamwe vangazivewo nezvazvo. Amai, nyaya yauya nevanhu ava. Vari kuti murume wake akabatwa nebhara. Handisi kuziva chakabata ibhara here kana kuti iye ndiye akabatwa nebhara. Saka tatiti kubvunzei kuti nhai amai, hanzi bhara rakarambirira mumaoko. Zviriko here, makambozvionawo here pasi chigare kusvika musvike pamuri nhasa? Nyaya handisati ndamboinzwa mwanangu kubva kukura kwese uku. Handisati ndambonzwa zvinhu zvakadaro. Asi makuna anotaurwa muno mumusha. Makuna ekutaura muno mumusha aya. Zvatotangawo kune vakomana vatiri kutonzwa kudaro. Handisati ndambozvinzwa ini. Handisati ndazviona. Kubva zvakaoma. Zvino inini nhau yenyu yamauya nayo iyi. Inini handiikwanise. Iri kutoda kuti tiende kwamambo. Muri kuzvinzwa? Tikukwanisa. Musifana kuti zvisvise kuna mambo. Kana zvasvika kuna mambo, mambo ndo achataura zvachataura. Nokuti iwe wega ugone kuzoisumudza nyaya iyi. Inyaya hombe. Nokuti makuna muno musha. Hatisati tazvinzwa izvi. Saka yasvika kuna mambo. Mambo zvanenge ataura ndo zvaunoteedzerawo. Nokuti uri mumashure memambo. Haugoni kuzvitaura wega. Chokwadi amai.
Zvakutoda kutoti tiende kwamambo tozoonera pamwe chete nawe kuti zvakamira sei. Imimi murume wenyu mochimuchengeta ari mumba imomo kusvikira nyaya iyi yazosvika kuna mambo tozoonera pamwe chete kuti todii. Tinotenda amai, tinotenda. Motoita sekudaro vazukuru, nokuti nyaya iyi mungaonese nyaya diki, inyaya hombe, nokuti asati ambozviona zvokuti bhara ringarambire mumaoko memunhu. Inyaya hombe, musatomboita henyu zvekutamba kana kuti zvemisese nayo. Motoita zvataura naSabhuku. Sabhuku iyi ndiye akutotaura nyaya iyi. Saka mototeedzera zvaataura. Aiwa, tinotenda. Tinotenda amai. Anokuti aya makuna mudunhu mangu. Saka zvinotoda kutoti ivo vakomana vacho vavaishanda navo vanofanira kunge varipo vachipa umbo maererano nenhau iyi kuti yakafamba sei. Handiti? Nokuti ina handizokwanisa kuturikira kuna mambo nhau iyi. Saka tinofanira kuti tizozvionera pamwe chete namambo. Imwe nyaya tichadaidza mambo vozouya kuno, asi kuti tivasimudze kwavari ikoko. Vozwa kuti chabata mombe yekusumudza sapuningi chief mambo vedu kuti vauye kuno vazotaura nhau iyi. Neyekuzoripa mombe imwe yekuzoripazve kana nyaya iri yechokwadi. Mazvinzwa? Tazvinzwa amai. Aiwa, tinotenda. Ita basa amai. Ita basa. Timbosimudzira. Zvakanakai. Tinotenda. Alright, musaya zvakanaka. Zvikaoma. Ndiri kuona kunge nyaya iyi kai inenge yechokwadi. Ichokwadi. Saka iwewe basa randakuda kukupa nderekuti uchifamba mudunhu muno uchiona kuti uchinzwa kuti hapana kutaura nenhau iyi. Kana waunenge wanzwa achitaura, mumwe nemumwe akafanira kubvisa huku. Pano wese wanzwa achitaura nhau iyi huku, wese wanzwa achitaura nhau iyi huku. Handiti kubva zviri munzeva amai ndichaita sezvamareva. Dziripo mipo dzisingadendi bati manaki